Dandira pamberi pedera Mutasa. Dandira pamberi pedera Mutasa. Yesu chokwadi. Yesu ringa ngezi chokwadi. Ndiye chabatwa nemoto. Ndikanye chabatwa nemoto. Mwana ribasira. Mwana ribasira. Sore changa mimi. Nini nyaya yangu ndine yapanapa. Nge mgani kana kuti road. Yakavharwa ndiani? Yakavharwa na device kuti road inoenda pamba pangu ichipfuurira kuenda kubudo. Saka road iyi iri no man's land. Asi David wakavhara aiti mumunda make. Saka ndipo pane dambudziko rangu. Ndienda pashi kudzindiko wakadaidza kumiri ada kuedza kuda kutibatsira zvikakundikana akazouya pamunda ipapo nepane rodi ipapo akawedza kuda kugadziridza, asi shoko rake rekugadziridza ini harina kundigutsapo ngekuti wakati zvakaita waya iyi ngazvigare zvakadaro. Ini ndine ndinofanira kugadzira rodi inoenda kumba kwangu. Ofishi pekugadzira rodi hapana. Kune bani. Kana ndoda zvekuti kugadzira rodi yaifanira kunge iri kuzopfuura pamwe nemumaminda miwani. Uku ndiyo kugadzira a sort of a bridge kana kuti flyover ndizogona kusvika kumba kwangu. Saka hazvina kundigutsapo. Ndibva ndaenda kwamambo Mutasa. Apa takatongwa ndishe mudzindiko ndandine mawitness angu akakwana. Asi vaisoni mawitness ake aindiuziva akanga ari kuti maoveti aitisikagari nawo. Right, kwamambo Mutasa tasvika ikoko. Vaisoni vakati inini handina kuuya newitness. Uyu ndiri kuona ine mawitness. Saka inda kwanguzi uya kuno nditi ndiuye nashe. Zvikanzi aiwa ndiuya iwe. Zvikanzi ndimambo no zvakanaka. Takupa rimwe zuva. Iwe uye newitness yako. Saka David chipiri kwamambo Mutasa wakauya newitness yake ishe mudzindiko. Akawitnessa matongero akaita nyaya iyoyi. Aiwa nemashoko aya akataura ishe uyu asina kundigutsa. Aya akanzi namambo hazvitauri kumunhu. Saka zvadaro mambo wakabvunza ishe mudzindiko kuti tsungo ndeyako here? Akati hongu, chienda unogadzirise. Tabva pamambo mudzindiko hane chaakaita vabva agara. Ndimubvunza iwe wamira ngei? Hazvina statement. Ndoye dare rake harina judgment. Hapana chandakaona chinyorwa chakabva kuna ishe wangu mudzindiko. Ndipe zvinyorwa hana. Tabvapo ndakazofunga kuti no, ndaenda kuna Kwamutare provincial DA akati enda kukanzo. Ndaenda kukanzo. Kukanzo wakautuma munhu wawo engineer enda unotarisa. Engineer vanoti pandoda flyover kuti munhu yafundira akatoita. Wabva wagarawo ndoita follow up again kukanzo. Wakazouya nyaya iyo wakataurapo iwe haindibatsiri.
Right. Twendele. Saka zvonga takanyaso kutaura kuti zvinhu zvakaitika 2020 nenda pashi kuenda kwamama right. Pari zvino izvi ishe unowu mukutaura kwake kwandiri last year wakati ndakabva kwashe kwamambo ndakanzi iwe enda unogadzirise nyaya iyi ugone kubvisa waya uzorere vanhu avo muvhileji mavo mubuku mavo nekuti inini pari zvino izvi ishe unozviziva kuti ini hanasa hatondikonzidisa Uchirewei kana uchidza unasa haanikonzidi zvese zvinoitwa muvhileji wega undotiwa maningi sabhuku unomwaiwa muitirei? No, handisikuda kupiwa maningi sabhuku. Haasi kupiwa mari. Ndoda kutaura chikonzero. Inini teererai chikonzero. Kuti inini munzwe chikonzero. Damira. Dzikamai vanhu. Dzikamai chaiko chaiko. Alright. Dzikamai chaiko. Iyo zviro zvinoita mugedhi mukwenu nemukadzi wenyu. Alright, ndazvipa. Yes, kana mauya panapa itai zvipanapa. Alright. Zvamunoita naishe mudzindiro nasabvunde zvimwe. Panapa ngatisiyane. Alright. Kuteerera kwatiri haadi kuteerera kuti kupusa. Handanzwisisa. Saisi kuda nyaya yenyu chete mungoti panyaya yenyu mamiriro yakaita isitokubatsirai. Right. Saka nyaya yangu inini ndifunga ndataura musoro wenyaya kuti iroti inoenda pamba pangu yaane more than 200 years iripo izovharwa asi iri muchina. Ndo nyaya yangu. Akavhara rodhi racho ndiyani? David Dyson. Akavhara rodhi ndiyani? David Dyson. Kurikwera. Ndamira pamberi pedera makombiyasi. Mira pamberi pedera makombiyasi. Iso ndechokwadi. Ndechokwadi. Ndechina pano. Mwana ribatsira. Sorry, tell me. Yes, sir. Nyaya dzatinoita idzi tine ukama kana hatirege kutaura chokwadi, tirege kunyepa, titanzwisa nyepa.
munhu akataura yakifurayiwo vari unye munhu akataura kuti ndati akataura yakifurayiwo vari unye akaenda kwese kuri kutenderwa handiyo nyaya yatafambira ini ndakafonerwa zuya handirambi pese panongondosunga anongondisungisa ndiko handiti isisu dunhu redu tiri wairi tagara tibvunzwa ishe vakabvunza muri kukanira nachainire 0 handiti hapana hatisi kukanira nachainiro basi chainiro chimukana chepakati pedunhu kwete handiwo zvakaita dunhu redu rakabvira kuganwa ngetombre uri kuzasi une property yake nerendi yake ari kumusoro ane rendi yake kana ishe unodipupurira kana vekansuro vanodipupurira rodi yamuri kutaura irodi iri kupinda nemumunda mangu nekuti inasino hangu mari yekufenzapo chakatanga chii chinotanga munda rodi iri kupinda nemumunda mangu ini ndakashayiwa mari asi mukomongo wagona kuona mari uku kune goronga handiti saka ini ndakaofenza ndiguma padhuze apa mukomongo aibva wabatana negoronga nandibata makore ekare airima ini ndisina hangu mari pandakazofungawo kufenzawo inini ndo pakapinda dambudziko ndakafenzawo kuendawo kuwaya yake kwayakaguma nguva yakaendesa waya mukomongo dakanga ari munhu anoda kukasika asingadi zvokurwaba andana akabva azori ndakufanira kuita urodi yako nokuti muningina akazofenzawo akaguma wapo ndichashaya kwekuenda irodi tikatoti rodi haisi rodi ba asi kukanzuro wakataurira kanzuro kuti muningina wangu wakavhara community road kanzuro yako iri kumhanya isvikaivhara hari community road handimona chinodiwa chinondoenda saka kanzuro yakauya ibva yati pakati takaenda kwasho isha bvatonga tienda kwamambo mambo yabvatonga iye aizoenda kwese kwautaro kanzuro yakauya kairi ibva yatonga ibva yati aiwazvo chiregera rodhi yako iri kupinda nemumunda memuningina uri kukata munda wemuningina saka iwe chigadzirawo yako rodhi ngeuku kanzuro yakapedzisira yakati wakuru wacho wakazonzi wakauya wakati cheneke kumusoro kwomba dzemuningina uku ubva wadzika ngekuseri ubva waenda kumba kwako ndo zvatatonga pano usapinde mumunda memunhu kana iwewe waona kuti zvakunetsa usasaswere uri mhangara mese bomo chienda kukoti isusu vekanzuro zvatanyora panapa mupepa iri ndo zvatichaverenga mukoti wanzwa here akati ehundi mune ndinoshamisa kuona kuti ufoni wonzi urudikana kwamambo kune nyaya yerodi yacho yakadidini kana mukasvika ipapo munoshaya kuziva kuti shwashi chiri kutaurika pano nzvimbo dzekugadzira mugwagwa dziripo mukomo wangu hadi kugadzira mugwagwa kana rodhi yaruta yoshandisa ngedzangu nikugadzira nekamugweji kangu haagadziri rodhi kana kandoona ndikugadzira rodhi unopfuura kana kana ndagadzira rodhi ndaisa madhireni wobvasuka chikoshikari chine mavhiri esimbi kubvatuwa handitauri hangu bani ronyarara hangu asi kana kusukiswa kwesoko ndofunga kana kakake chi48 kusukiswa kwesoko ngonondisukisa kwese ainopiwa nemapisi odha aididini ungondoramba akanondisungisa iyo zvizi zvinoitika akaona kuti kwapinda mambo mutsva ndaunzwa pamambo akaona kuti kwapinda ishe mutsva ndapa ishe akaona kuti kwana da munyuwani ndapa da hadzipiri nyaya dzacho akazwa kuti kwana major street munyuwani kwa major street ndakuzomudhara ndakuda mwanengosenza norema ningosungisa kukoti yakawakwa mazuva anopaya ndakutoiziva ndasikatombo izvi ndakutosungiswa ndasungiswa akandoziva kuti papinda mambo mutsva anopapinda mutsva chete anoziva kuti hasi kuziva nyaya dzedu ogaita koni mangari saka ngamungara
Yakamira sei nyaya? Pekutanga pandakanzi ndibate basa reufilm ungashanga kwafa. First court yandakatanga kuita nevanhu ava, ndakapiwa ripoti yekuti havasi kugarisana zvakanaka. Ndakaramba handisi kuda musumo kana mari yenyu kana chii chenyu. Uyai semhuri yekwakudumba yaAlbert neyaDavid, tikavagarisa pasi sedare rekwamudzindi, pasina chawabvisa kana sendi, tichida kuwayana savari waida. Aibva yangobuda ari makakatano, hawana kugarisana zvakanaka. Tikati no, ngatitume mupurisa anoita inspection kuti kwakamira sei. Tikanzi mupurisa aibva apa ripoti yekuti hakuna kumira zvakanaka pa. Parunzi pane nzira pacho hapana nzira apa. Parunzi pagadzirwa nzira uyu hapana nzira apa. Katatu toda kuenda ikoko tinoona zvakamira sei. Tichibva takaenda takanyatso takawanda, wana tete, wazukuru nevamwe machinda ekwamudzindi kuti tiende kunoona kuti zvakamira sei pakudumba ipapo. Shuwa tasvika wakudumba wanga ino wake, wanga ino wavo, tagara tichibva taenda kutombugrade kwanga kutorwa kwacho kese tichibva tatasi. Saka nyaya iripo ndeyekuti chokwadi decision yatakapa saona mudzindiko yekuti uyu takapa decision yekuti umwe neumwe ngaagare kwake nekuti hamusi kugarisana zvakanaka. Wabva kwanzi tinoti rodhi itenderere nekumusoro kuitira kuti uyu arege kupinda nemuyadhi meumwe nekuti hamusi kugarisana zvakadini zvakanaka. Saka tiri kuona kuti uyu unenge wakabva azonyanya kuobeserwa, taakuivhareta idi izvozvi pari zvine zvichangamira. Hazvina kumira zvakanaka pamagarisirano avari kuita. Kana kanzuru yacho payakati hayo tenderera nekugomo, because yadhi yacho wakamira wakati uri kumusoro uri kuzasi. Uyu wakabva ateedzera fenzi yakafenzwa nemukoma, asi mukoma paanga akafenza haana kufenza achibhuroka uipo. Uyu paakazofenzawo manje wakabva afenza rodhi nenzira, because uyu une tractor, chihombe chetractor chiri muyadhi make. Uyu une chirori. Saka uyu netractor waipfuura nepaya pasati pafenzwa kuti paipfuura enda kuyadhi kwake. Saka uyu paakazopfuura netractor yakabvaisa uku yaibvaisa waya. Nanhasi tractor iripo muyadhi make haibudi. Zvaari kutaura kuti haitobudi patractor irimo yakavhaka. Saka manje zvawakazokangarisa ndezvokuti pawakadaidzawo nakanzura kwakanzura kwaurikutaura kwawakaenda naunotaurira pawakazoisi zvakaita zvimwe zvese wakaita ndisingazivi changamira wakandidarikira. Asi chandiri kugumbukawo pana Albert patakauya kuti chakazoita kuti nyaya yake iregere kunyatsotora value kuti tikwanise kubatsira nekuakurudza baba avo kuti baba tikumbira kuti mutsunhure mwoyo mabva mazovharira mukoma nzira sei kuti tibva tanyarara, because iye anga akutozvitonga. Wakati iwo hausi isheba iwe padare, wakati hausi isheba iwe. Akati futi uyu iwo hausi sabhukuba iwe, wakashora dare. Tibva tanyarara sanungana mhazo ndaticheba kana zvakadaro zvakashata. Wadii zvaonda kusa nyaya ino yakanzi gadzisei namambo Mutasa. Wadii kudzoka kwamambo mugadziriswe pane kuti murambe makaita mamiriro akaita zvinhu izvo. Kana wati ini handisi isheba, wadii kudzoka kwamambo kogadziriswe nyaya yako imire zvakadini zvakanaka. Saka chisiri kunyatsondifadza ndechekuti baba kudumba shuwa une problem. Asi nokufunga matomunzwa kutaura egaba achitaura kuti uyu ataura ishe, ataura egaba, ataura language yekushora isiri yakanaka, of which shuwa mune problem. Asi ndinomubatsira sei manje kana ndobva ndamira hangu kusaidzi. Kuti saka ngaatsvake ofisi yakanaka inogona kumubatsira, inini handigoni kumudini kumubatsira vanamira. Wozi wakaenda kukanzuri ikatopa verdict yacho anongondiudza kuti ndakapiwa kanzuri neverdict. Zvatobva kuna baba kunako kwamuzara bado kuti kwakaenda nekukanzuri kune verdict. Inini handisi kuziva ini, asi ndiri kuzitonga nyaya, ndinozitongeswa nyaya kukaiswa bhora resimbi oshandisa zita rangu zvisiri izvoba. Pandakanganisa nepandamutadzira saishe ndobva ndashaziva kuti ndebaba ini ndiri kuedza kuwayananisa kuti wagare zvakanaka. Ndakupiwa mhosva. Of course shuwa kuvharirwa rodhi wakavharirwa. Wakauya kumba kwangu awa ndinofunga machinda matatu arapa. Wakauya kumba kwangu watumwa neuyu naana Albert vachida kubvunza nenyaya iyi. Ndikati nyaya chaichaendepo vachitida samoni rawakatisunga naro iwe mudzindi kuti tipe samoni rako. Ndikati muri kuda samoni rekuti
dare kwamudzindiko vanakasunga inaro maane koti yeri kwakudumba uye futi dare rekoti yangu dare samoni rekoti yangu ngerekoti yangu harisirei kana muruda tsamba pana bekuti nyaya yenyu itongo kwamutasa ndigona kupai tsamba because ndoti mugare zvakanaka muda tsamba ere kana muda samoni pawakazoka tuda tsamba hawana kubvisa chinhu changamire hawana mari yawakanaya kana nemusumo wekuti tirikundotaura nekuchangamire handina kubvunza mari handina kubvunza chinhu wakangotaura chimbisi hawana kumbotaura chinhu wakasvika pabangwa hawana kana sende rakabvisa rekuti tinotaura kachangamire hawana ukanditauya kuzotaura newe iwewe wachindinongedza kumeso kwangu inini pamba pangu handina kuwatuka handina kuwaita sei asi ndakawabatsira ndikati tiri kundori mugarisane zvakanaka asi ndakupai tsamba iyi ndakawapa tsamba ndikawanyorera mushure maizvozvo baba kuduba vandifonera iwewe wanyima mwana wangu inonzi chi samoni uchandipa samoni iyoyo uchandipa uchatongwa nekuti waramba nesamoni kuti undipe samoni yaunofana wakandipa kana maane dare kwakudumba ndigona kukupai samoni because munenge maane dare but asi dare rekwamuzindiko ari kupi samoni rekwamuzindiko kana maane dare renyu mukuitawo masamoni ekwakudumba endei kunext phase tonzwa kuti nyaya yenyu irotongwa sei ndo mataura ndakaita saka handisi kuziva dambudziko rake riri papi shuwa dambudziko rerodhi riri kuchangamira pari kunzi pacho agadzire rodhi yatendere dokumbira vakakudumba musunungure mwoyo wenyu kuti munhu aonewo kupfuura netraki ndo chikumbiro vezi chaakuda kuita asi vakashora dare ramudzindiko dambudziko retraki rerodhi riripo asi matauriro ayo vari kuita changamire haana kunaka akashata ndinobvunza chimwe chinhu kokanzura yakapinda sei yakasvika indisingazivi kanzura yakapinda sei because kanzura itokomina changamire ndofunga manyatsa kutauriwa nashe kuti ndiwo wakaenda yakambouya imbogadzirisa avabva vadzoka futi kukanzuro kwacho kurwa kwazoudiswa wakuru wacho wekanzuro wabva watenderera nzvimbo dzacho dzese nekuona kuti pane panoita kuita rodheni ndobva wati pane nzvimbo mbiri kanzuro yakapinda papi ndiani wakadaidza kanzuro saka ndati ndiwo handini kanzo haitongi communal area kanzo inoperera kumabusiness stands kumacommercial stands kune maresidential nematownship akadhikirewa kuzi magold point machi ndomotomone kanzo but nzvimbo iri mucommunal iri muzevha mukatonga kanzo haitongi une mudzishari changamire wangu inini ndakamboona wakadaidza kanzuro ndiko inini ndakandiona wasvika pamba pangu ndoda munhu akadaidza kanzo kuti kanzo iri nyoka yamuto ane nyaya road yamuto yakazofenzwa kati it means it's not an official road saka kanzo yaiuingi izvo saka kanzo yakauya simba rekuti iuye yobva yatopa nemutongo mucommunal area wakariona nesimba iri yes takaenda paDA takaenda paDA totaura ngekubhadhara rodheni munhu akanga andisekuru wedu akanga atoti achimboendai paDA pamwe vogona kudii vogona kubatsira ndobva taenda paDA tatamutaurira dambudziko DA yaibva ati isisu hatishaiti zvemarodzi dakana zveminda zvakuitwa ngekanzu chiendai kukanzu saka ndo masvikiro atakazotopi kukanzu wekanzu wakatuma injiniya wavo kuti enda watarise rodhi iri utaurwa sei yakambomira sei nekuti pangogadzirika rodhi here parozi imimi gadzira yerodhi injiniya wekukanzu wakauya akaisa akaona kuti hapadini hapagadziriki rodhi wakataura kuti panoda big structure kuti isi tikwanise kuenda paumba pedu kudarika goronga riripo
takavharwa ngeuti. Saka ndizvo zvakaitwa kuti sisi tisvike kukansuro. Kansuro yazouya, kwakauya Mr. Musamungure na injiniya wacho akanga ambouya na assistant DA Mr. Museve. Saka wauya kudaro, wakauya wakasvika wakatenderera nemunda weuyu. Isisi vana hawana kutidaidza kuti pakunetsa ndepati. Wakangosvika wakaona ukatenderera nemunda weuyu wazopedza kuti chiuya tidini tichitaurirana ukatoenda nekumafish ponds euyu. Wazopedza kuti chiuya tidini titaurirana. Tataura totsanangura kuti uyu rodhi iri muchainero. Munhu uyu wakafenza munda wake aibva apfuura mabhikoni akaiswa ndivana mudhuri wekuti munda wake ungogumira. Saka izvezvo ivo havana kuda kuzozvitarisisa ba kuti bhikoni ratutaura hariri papi. Wakati ngekuti imini makafenzawo wayenyu mipfuura bhikoni, asi ndoda kutaura kuti apo takafenza isisu kuti tizopfuure bhikoni, munda wakapiwa baba wangu ndishe azi chirima apa vasina chera makondiwo wangutori kunze kwemabhikoni. Ma1960s ini ndandisati ndatombobatwa. Saka ndo zvakazoita kuti patakafenza munda yedu isisu tipafenze kunze kwemabhikoni pakapiwa baba ndishe. Saka zvadaro tachitaura kuti uyu rodhi yakafenzwa iyi iri muchainero haisi munda memunhu ba. Ivo vakati iri munda memunhu nekuti imini makafenza munda yenyu meisvika uko mukapfuura mabhikoni. Saka uyu unofanira kufenzawo munda wake aipfuura mabhikoni. Saka ndopawakazoti tigadzirei imwe rodhi. Asi pekuti tigadzire imwe rodhi ivo havana kupaona nekuti injiniya wavo wakataura kuti apaiti kugadzira rodhi papangoda bhiriji. Kwakati titenderere ngekumusoro kweumbazi uyu havana kuenda kuongorora kuti kungogadzirika rodhi here. Plus kune minda yevamwe vanhu kuti rodhi yacho taitopinda futi ngemunda mevanhu. Saka which means taifanira kunga totanga tataura nevanhu maridzo eminda kuti tikwanise kugadzirawo rodhi yedu ingosvika kumba kwedu. Saka ndo pakapindira kanzuro ipapo. Because chine chiri important ndechekuti kana wakatopa decision yawo yawakapa chinhu chada kuenforcwa. Hawakwanisi kuya kuita decision yechinhu chawasingakwanisi kuenforce. And this is something. So ndinozoramba kukubata muromo uchibatawo ini ndinoitwa sindai vashama vanoida ndiniwana sekuru wangu ndiri musukuru. Ndinouimba ndauyi yakaitika zvinhu zvacho zvakaitika ndisiripoba ndanga ndiri kutsvaka tractor ravari kutaura ishowe ndini ndakaritenga ndini ndakauya naro. Pandoda kuti ndibatsire mama mukatarisa bepa iri rekwaDA kwa Mutasa rakanyorwa kunzi this issue was politically motivated. For sure ndichinzwa kune chinonzi audio pawakaita hearing pamaaudios injiniya akataura zveshuwa. Injiniya pandakazoenda inini kwaDC kuti kwaDA ndada unomubvunza kuti kandi wewe mukatarisa date rakanyorwa tsamba nedate restembe zvakatosiyana. Zviye zvanga zvichiitika. Akanyora tsamba iyi ndiani? Unfortunately ndakasvika uyu asiko. Akanyora tsamba akadzingwa basa. Then uyu anonzi Musendo uyu takamuona. Takamubvunza because ndiye angari background. Pane here panokwanisa kuti nini ndikwanise kubudisa tractor rangu. Handizvo. Akati shamai ukasatoshinga hauna chakoba pakabhadhara. Saka corruption yakatanga kare. Even kwa Mutasa ukatarisa tsamba asi pakabhadharwa ndiani? Kwati pane corruption. Asi pakabhadharwa ndiani? Musendo. Vanonzi Musendo PPI angari kumirira DA because zvakatana DA kana mukafonera DA aripo izvozvizvi akandinyorera tsamba inini kuti nhau yako ikai aiite enda kwa Mutasa
tsamba yacho iri ipapo ndokuzo tinokwanise kuuya kunoku. Then pakufenza kwakaita David akafenza in 2 phrases. I'm sure maope akapiwa mari inini amene kuma 97 somewhere ndo paakafenza first afenza aigumira pamabhikoni. Pandakazouya ini 28 netractor ndo paakazoextenda fence yake mukatarisa 2021 ku 2020 ndo paakazofenza obva abuda kuenda kunze. Mukatarisa futi ndingati kubva pamabhikoni kuenda pabani apasviki even 100 meters. It's less than 50 meters if I'm not futi inzira inodai kumusoro kwachoko kana 10 meters hadzikwani, right? Tichirukura inini asati akurima bauri pamunda pari road iroro raishandiswa nevillage wachiri wakatumba twematsapi, munotiza kuti matsapi twemiti vachidarika naipapapa vachibira kumhiri kune chirwizo chinonzi dora vainotema miti. Inini ndakatombotemawo miti yekwanyadongo ndikabhadharwa was maybe 7-8 years so tikatotakura dzimwe dzinzira yawaishandisa iri kure yashandiswa because village yacho inenge yakareba ichienda uko and road rakagadzirwa kudhara mudiki maybe kuroad iroro tisingazivi hangu makore ake but unofanira kunge ari mudiki wakatozouya kubva kubasa achizopiwa mundeyo road iroro riripo risina kana panokuita problem. Okay, uruta wakapinza andizvo, but is there anyone akauya kwamambo kana kwashe kana kwasabhuku ati aiwa ini ndaitwa disturbed? Hapana, amene kana ari kwachazopindura. Then pane tsamba iyi yakabva kwa judgment. Handizivi kuti kana muchinyora judgment munonyora kuti sabhuku kudumba not dead divisor. I don't know. Ndakatombozvibvunzawo izvozvo iripo patsamba yacho judgment yekwamutasa yakanzi Ishe ngaadzosere Ishe ngaalopedzisa. Pakanyorwa kunzi David Albert versus sabhuku kudumba. Nyaya iyoyo I'm sure dzaikiriyetwa angari Ishe. Ndosaka ndakamuta no wakomana ayo ngati ngauye panapa. Now we are taura yema yekuti takaenda umba kwake zveshuwa ndakaenda umba kwake taida masamo uyu zvataura zvekuti Albert anomusungisa ndisekuru wangu kunyepa wakasungisa munin'ina wangu aenda konomubvunza kuti sekuru muri kuita sei zvamaovharira tractor ndakondorima akamusungisawo nzodzipo namapo wangu mapurisa akauya mapurisa ZRP ikauya ikanzi padamburwa fensi ndepapi hapana chakaonekwa but inini mafungire angu ijudgment yangu pakabhadhara. Then imwe nyaya yataurwa naishawo yekuti masamoni zveshuwa takaenda pake tikanetsa nenhau masamoni aya tati kuwanda achita hatipi ndo pakazotipa tsamba iyi ndobva ndamubvunza kuti iwe judgment ndeye muna 2021 andizvo now tiri muna 2025 wakundipa tsamba iwewe due to the fact yekuti hausisiri Isheba ngosekandibotanga taenda kwamuzindiko kwacho ndawobvunza kuti tsamba tractor rangu wakomana muda kuti rizva razoita sei andizvo roba raora here 3-4 years aumaone kudaro andizvo ndobva tanzi aiyo hazviitiba ndo vakazotipa tsamba uyu ndaenda kumba kwake. Mukatarisa dhete retsamba iri ndo dhete randakabva kukanzuru kwaDA. Ngafunga vari zvinezvi kana tichadzoka. It's okay. So I think nyaya zvayarikudaka because it seems one yanituma verses twakawanda, then two yani element yemistrust yakawanda kuti hatifunguri nyaya yedu ikaendana negino inopera, nyaya yedu ikaendana negino inopera. Saka isusu zvatakuita takutuma wakomana yacho waise kuona fenzi iyo nezvakaita nemabhiko naripo everything zviripo, toita nyaya yemamiri azvakaita, then you can toshipa decision.
yakavataurawo vakwayakutokonga ngavatokumbire David kuti ndiri kukumbirawo kuti rodhi yedu ipfuurire kuenda kumba kwaAlbert. Just that kumukumbira otherwise zvokaitwa naDavid zviri correct nokuti kuextenda kwakaita David yadhi yake akangotedzera zvokaitwa namukoma wake. Mukoma wacho wakapfuura mabhikoni, uyu wakapfuurawo mabhikoni ese akaitwa nemabhikoni. Saka Wese ayo dzisai mavopasi ndosaka ndati ndakutuma vanhu vangu akadambura bhiko akapfuura bhiko wese vari inini ndakutuma vanhu vangu inini wanoita assessment yangu inini handichadi bazvokutumira handichadi zvokutumira because already zvinounza confusion because kana council iine decision pachinhu chausingafaniri kupa decision kwandiri zvinosiya ndine because this is communal area. Hakuna council inopa munhu munda mubhuku, hakuna. Saka simba reuzoti wape decision mubhuku riri kubva kupi? Iyo mutemo usingabvumidzi kuti washare communal range. Saka simba redecision wari kuwana kupi? Guys, munhu ane simba rekupa munhu pekugara ndisabhuku. Kana mukaita commercial stand mucommunal area, munhu anoita futi anopa futi anopega ndisabhuku, anoti ndamupa apo kubva apo kusvika apo kubva apo kusvika apo. Kanzuro yotedzera zvipi izvozvo zvaiswa nasabhuku. Not kuti kanzuro inouya panapa yoya kopega shopping center isiri gazetted commercial center. Hakuna zvakadaro. Because ndiyo yatoti icommunal area inotongwa nasabhuku. Saka kanzuro ndopandi kuita mubvunzo iyi nyaya yekuti imimiwo muri kuti nyaya yenyu yoenda kukanzuro. Why? Daenda ndiri ndaifunga kuti zvakatonaka kwa kuenda kukoti chakwa majesty. Zvazvitori nani dai makaenda kukoti kwani kwa majesty, not kumutasa rural district center council. Because even ya mutori council, mutori council, munhu anotokupai advice yakanaka kuti council nyaya dzemadistrict maland district ari mucommunal area DDDC ndiye anotoku advice yekuti endai take this route or take this route. Not kuenda kuti council alright ndobvunza mubvunzo council inopa decision paland based on what? Jurisdiction yawainayo over this land ndeipi? Because they've got no jurisdiction, because this is not a communal area. This is a commercial stand by. Kuti tiri mureserve andizo hatisi mutownship ba. Saka ikana tiri mureserve tsamba yaishandiba. That's why chiri kana maenda ikokoka munhu anonorakidza mugano when it comes to nyaya maissues emadisputes emugano. Munhu anodaidzwa kuti titaure kuti mugano yakamira sei ndisabhuku not council. Saka payaiuya saa ndisabhuku asipo. Kubva kutora tiendesi kukanzuro buda kuti kuenda kubasa rekuendera izvi ngavadzoke kawasvika wagadzisika nyaya wakatonga ngavadzoke waenforce. Haikaone decision. It means that this decision has to be enforced. Who is going to enforce on their behalf? Kana waine jurisdiction, they should come back and enforce zvavakati takaita izvi. Because inini I can only enforce zvandakaita. Zvandakaita inini ndo zvandouya ndo enforce. Not zvandisina kuita. Saka ndiri kuti nyaya iyi
let's revisit this issue. Ndakutuma wakomana wangu inini watarise zvangu ini zvandoda, ndopa decision yangu inini. Because unotoona kuti nyaya yenyu yaane mavhesazi, vamwe vanoda Ishe akaenda, vamwe vanoda aripo, vamwe vari kuti vakaenda ndiye akashaisha, vamwe vakati aripo ndiye washaisha. Ndoda nyaya. Yes. I'm sorry. Yes. Yes. I know Babonga, last one hour. I want Bamina. Right. Now we are going to wrote your water. And put the Kuta Cometa Mamuti. Mucheta to Puya and waiting Yana Babonga. Was the moment of dying or as a day or as a day. And it was Anna Seku. You are open as a good book. You are not Bumba or Didika. Saka Chandu Kumbira, the Mutasa. Pachawe delegation. Whenever gone worry tour. Washani so Zira. Yawakashika, whenever go worry two. Baba Uyu, Babong, Abaya Uyu, Bonin Wang. What is the Chinese? What you believe was this? Watch and out that there are road to go and so that's it. What woman's can move the man? It was this born farmer in Pinanapo. Prince Young, the man. Woman, look at Bully, my name. One farmer in Pinanapo is a apple. So my parents, that's it. Mundamam. Sanu kumbiri so. Tipawan bamba kanoya. Squad a check no. Achikundio. Which our rumor to our. What is it? Yawai shanty say our speaker in Scotland is the Nini. You. You. No, you don't know what why farmer Nabu was over Piana Siku. What she go on a second one about. In the Madonna, I was from the Lipan to Bodea. I got to be on Goshan and Goshan Dora. Suddenly, do this so. When they down Shanda, we shall over. What did Shabbat? You got over a pump when you get up at the race. I want to go to where was saying. That who you don't know it. Power ID. My wife, my number. But in each of those, my access point is Harvard. Because access point is in no man's land. And Akuna Panovarwa access point is a value. Because Akuna Naraunda is an access point. Because one other window deep. One other window deep. One other window team. One other window guy. Mombe Zilda Fama. Zichenda kujibu kwenda nekutoka. Wanhu vachada panofamba nemwembe vachienda kujekuku kwaunofudzira kumafuno. Saka mukafenza everywhere dzinoenda nepi? Because you must think pane munhu akagara pakati apa. Pane akagara. Avo vese ava vakafenza. Uri pakati apa unopinda nepi? Akatenga moto asiya mashopu. Just because munhu amutoda kuti apinde nemotikari. Wochitenga ndege manje. No, zvimwe zvinhu zvatonetsana handi zvinhu zvatinofanira kuti kunetsana. Let's respect zvinhu zviri very simple. Zvinoita kuti kugara kwedu kuite sei? Kureruke. Anditi izvo zvanga mazvataura fana. Awakaunza nyaya ndimi madhara muri twini. Ndimi ruvharira nditi. Asi kwamakazine kanzuro uku muvhure. Because kanzuro yakanyora recommendation. Anditi conclusions and recommendations. After both parties were given room to air their opinions and positions, taking cognizance of the observations, the conflict management team concluded that 1. Complainant can create road space between the two boundary fences to access his homestead by road. An alternative access road could also be created either side of the defendant's fence, and the accused declared he had no objection to the option. And Masoda zvakataurwa nekanzuro chete. Zvinoda kuti inini musaite kuti haivhiwi. Kuti dambudziko renyu muri tsudi kuti haivhiwi. Ndo dambudziko renyu hombe. Haivhiwi ndio dambudziko renyu hombe. Andi fence. Zvainoreva chete kuti you simply want protection zvinhu zvako zviri muyadhi mako.
But it can also work as a boundary. Yako ni munhu ari next to you. Asi hazvinewo kuti kana unoda kufenza pako deny munhu wakawakidzana naye access to his property. No. First thing chaunofanira kuita usati wafenza ndechekuti ndikafenza apa munhu ari uku neari uku neari uku wanofamba here, wanopinda here. Alright. Uchakanganwa kuti wafenza kana wobva wavharira kuita utsi. Asi uri kukanganwa kuti uchafa. And musi waunofa coffin rako rinoenda nepi? Because kana munhu ari uku akasifenza akafenza and musi waunofa coffin rako akatakurwa nenharo dzako idzodzo. Vanhu vakakutenderedza vachati panapa hapapfuri nemakuri, hapapfuri nemabhovhi nevanhu, panondipa munyama. Saka unopfura nemudenga here, unoda kupfura nepi? Funga about life. Unozwa, fungaiwo neupenyu hwauri kusiyira vanhu iwe wafa. Kuti ini kana ndafa vanhu vachasara vachidii? Kana wafa hapana anenge achakubvunza nechi? Asi wasara unenge wasiyira dambudziko. Chindini ngachipere. Chindini muri vanhu vamwe chete. Muri vanhu vanomwe chete. Ende muri kusheya zvinhu zvamusina kushandira bai. Zvinhu zvamunonetsana handi makazvishandira bai. Makasvika paizi ngepadumba. Mushandofa wapaizi padumba. Wachouya wachifa ngepadumba. Saka imuda kudini? Ndosaka izonamwe misha waine mutemo wekuti misha ino haifenzwi. Iriko misha ine mutemo wekuti misha yedu ino haifenzwi. Why? Because kufenza kuno create a conflict. Pamwe pacho, if you are not careful. Unobviswa fenzi iwe 30 centimeters. Kuti wapinda muyadi mangu 30 centimeters. Bvisa. Asi ukaona zvakadaroka. Isaine kuratidza kuti hausi kugara nevamwe zvakanaka. Zvibvunze. Kuti ndibvisire waya 30 centimeters. Bvisa. Nekuti hamusi kuwirirana nevamwe. Chinhu chekwadumba ichi. Endai mugare pasi semhuri yekwadumba. Come up with a position yakanaka inofadza munhu wese. Munozwa? Izvo zvanamufanira. Mupanda ane right yekutaura kuti asingoti mupinde kwese kwamuzi mupinde, hamupindi kekwangu. Iri zvekuti muri vana baba hamupindi baba mutemo hamupindi baba. Mukatopinda kwake makutrespasa can sue you for that. Saka zvingoda kuti mugarise muwirirane. Ngatidzoke, let's go back to basics. Kuti panapa taipinda pamusapa taipinda nepapa. Taipinda neapa. Ngatidzorere ipapo ngatipinde neipapa. Asi nyaya iri kunetsa iyi ndeyekuti hamusi kuwirirana naye. Saka kupinda kwakunetsa kuti mupfuure neapo because hamusi kuwirirana naye. Ndodambudziko riripo. Because mwafunga kuti mukapfuura mubva masiya madonedza turo twenyu. Ndosaka kwari kuvhara. Hamusi kuwirirana. Ndochokwadi izvo hamusi kuwirirana. And the fact yekuti hamusi kuwirirana ndiyo yakukonzera kuti muvhare zvamukuvhara. Ichi hachimbori zvakawanda. Vakomana vangu vari kuya Tuesday, Wednesday, endai ipo papo. Maona road yacho payanga iri yekudhara yacho. Mubva madhirowa ndoda map yemafenzi acho aripo kuti akamira sei. Ndiri kuda futi mabhikoni aripo anoratidza maboundary mauya emastenza. I want a sketch map yemamiriro akaita chii. Titesani Tuesday, Wednesday chive marungana kuti mukuya rini kwamadzika iko. Izvi zvese chimbokanganwa izvi. Izvi zvese izvi. Chimbokanganwa izvi. Chimboita kuti hapana chakaitika. Because according kuna mamba akanga ari pa nyaya ndakadzoka kuna Ishe. Ishe yakanga ipinda mudarere.
ndakapinda asi ndoboka nditiwo hausishe. Ndoboka kwa nyaya ndokupa wangu waini akati hamusishe ndiani. Ndiye nyakumagara Aubed ndo. Uyara. Uyu. Aubed munhu andidare ndiani. Munane dayo. Ndishe saka izva akaura zvekuti inini ndakamuti hausisheba uri kunyika asi taura chokwadi taura chokwadi saka sei dare risina kupedza iyo ndiyo wakatadza kupedza dare aida kupedza sei aiwa zvekuti hausisheba handizvo ndakamutaurira wakataurira kuti inini vakati ndakati gadzirisa nyaya iyi sezvaakataurirwa ndimambo saka dana ringa riri kugadzirisa rave kuti gadzirisa saka anogadzirisa aiwa harinopera rinopera ke kwemakore mangani musi wacho iwo musi we1 day iro pakagadzirwa dana harina kupera sei dana re1 day iro re1 day rakatopera tizoende kwamambo kunga dare iri risina kutongwa zvakanaka saka mambo akazoidzorera kwaari kuti sei wakadzorera kwaari kuti iwe nyaya iyi handiyo kuunza kwamambo gadzirisa mukatarisa madhesi andinawo panapa pawakatonga nyaya yefensi nzizwisise iri papa yefensi aishowa ma30 mairi right dare risina kupera ndera uyu akanga amhanganira uyu yemasamonzi atatutaura ndakati ndakaenda pamunhu zuva ritaura kuti ndakaenda kumba kwake nevanhu vairava tinoti toda masamonzi awakasungisa uyu because dare rakatadza kupera because uyu wakati hausi mubhuku mangu ba aibva abvuma uyu kuti aiwa wanhu hausi mubhuku mangu ba wabvanzi saka iwe unotonga sei wanhu vasiri mubhuku mako ndopakabvaperera ripindurei mataura zvamataura dzokai regai ndisire uyo ndiakanga aripo padare pacho unenge utaura chokwadi kuti ataura statement rakabuda zvadii mushure mekukakavadza kunga matoona kuti pane kusawirirana kwemadzibaba angu nditika wakaenda kwaishe shevari apa ndofunga chondotanga kutaura chaito kuti padai wazonzi vakasiishema wataurwa vasiishema munhu ukatsikirwa zvakanyanya ukashishatirwa wozi ava ndibaba wangu asi zvawataura zvokuti ndakakusungisa zvakano tikamuti uya nemasakundi ekusungiswa kwamakaitwa neuyu mino munoenda vari baba chakaitoti avanzi havasiishema chakakonzeresa kuti uyu azotaura kuti uyu asiishema uyu wakataura zvebato rwari mudaa zvine odiyo iripo kana muri kuita kubhatanisa zvakataurika handiti wakataura zvakataura zvechi taura nyaya yekuti pakataurwa zvepolitics izwa mataura zvechi kana wakutaura zvepolitics asiishema kana wakutaura zvepolitics wakanga ati right wakataura kuti uyu mukomana uyu ari bhedhi handiteereri ba une musikazwa ari bhedhi zvaine musikazwa razurukana usabhuku right zvarukana usabhuku vakawanda vanhu ava uyu urutsigirana nevanhu vake bato rake ndosaka baba wakazoya nemaovheti ake kudai right yapfuura iyoyo ndo zvakakonzerungarangara dati uyu wati iwewe isho akataura zvemapato handi ndo zvakarwarisa uyu kuti hausishe ndo zvanoda kubva mawedzi ekuti wakatinyi ndida mawedzi ake aishe akataura kune uyu
nenyaya dzepolitics dzawataura kuti pakaitarwa zvebato. Yes. Aiwa. Kutaura kune avo. Vauti chia. Kana tautaura zvemabata timudari mambo Mutasa. Ndazwa iwo uyu wakabva ine mauvhetireni ake. Yeah, mawitness. Wati wapinzire nyaya kuti mauvhetireni. Muringe mumbautaura zvebato. No, ndinoto pane zvandoda kuchayopika. Iwo wataura kuti uyu wakauya nemauvhetireni ake as witnesses. Ko uyu azive triple C anga ine mawitness api. Angangoenwa nemunharaunda. Sechi uyu mawitness ake anga ari mauvhetireni. Uyu mawitness ake anga ari chi wanhu wetriple C. Aiwa ndizvo ndozozvaazvakutaura kuti chandisingadi chandauza kutaura ndechekuti kana tiri panyaya handiti ngatisatonge nyaya tichitarisana kuti uyo urikuita chichikunesa sei. Ngatitaure izvi zvamakatoita izvi ndo zviri kukonzera discord. Nyaya yese iyi idiscord yamakonzera nezvo makaenda kuita padare. Discord yese iyi yabva pamashoko enyu yamakaexchangea padare. Gara ako pasi pamotarati sangamiri ine hangu zvinotaura zvakawanda. Ndafara hangu kumati kwegiraundi ngawauya watarisa hapana panozi panotadza kuita rodi kusada kugadzira rodi. Ini ndinogadzira rodi zepiki nefoto mota ichifamba hakuna kumbozi kune vanhu musoro komba dzangu igomo isingagari vanhu. Musoro komba dzangu kwaitofamba zvirei zviya kudhara saka muda zvakugadzira rodi uchazomuonepo munhu anokugadzirira rodi. Kusada kugadzira rodi chete wekanzuro wakabvira kutenderera kwese waibva wati apa panoita kuisa rodi. Imini chigadzira irodi kupfuura ngepana patakagara pamakwira kwekumusoro komba dzemunhu pamawadzika kuenda paumba penyu. Zvese zvinotaura zvichangamira zvimwe zvingezi kunzvengadzira rodi iri yakuti kakutama vanhu musi pagiraundi ka. Aiwa ndosaka ndazvatopera. Zvinoda kutarisa pagiraundi pacho. Dzikise maoko zvatopera. Isusu tikuudza vakomana kuground. Watarise mamiriro akaita chinhu. But chinhu chandoda kutaurira vanhu futi ka chinhu chandisingafani kurasika. Munda wemunhu. Get me right. Munda wemunhu, munda wechii? Nyangwe mukaisa chinhu chepublic mu-private property, it means that the owner of the property ane right yekuti nguva yafunga kuti hamuchachidi haachachidi. Ende hapana zvamunomuita kuti nyangwe muine 500 years mukupfuura naye parodha. Asi imi magara mutoziva kuti patimupfuura naye parodha munda wamaJackson. Musodoti maJackson handichadi kuti vanhu mupfuure nepamunda pangwa musarwadziwe because munda wamaJackson. Panofanira kuita difference between no man's land ne-private property. Ipapo ngatizviite sei? Ngatipazivikane ipapo kuti ichi chinhu ichi ngekwasabhuku because hapasi pemunhu. Nekuti apa munda wamaJackson asi tiri kupfuura nemo ndo pane road izvezvi. Izvezvi ndo pane chii? Ndo pane road asi hapasi pedu. Izvozvo musazongokakawadza nemo. Because the owner of that land munomuziva but muda kuhwanda. Musahwande because muridzi nzvimbo iyoyo munomuziva. Sei imi muda kuti imi yedu kuminda hatidi because ndekwangu musangoengeko. Ko apa pane munhu wamunoziva sei muda kupfuura nepo imi muchiziva kuti dziwepo. Wakaba imbavha dzese. Wazi wese wari tu imbavha.
uyu akafura mabhikoni, uyu akafura mabhikoni. Saka nyaya yako yekuti iwe wakafura ini kana ndakudzoswa newe dzokawo. Anyway, wakomana uri kuya Tuesday, Wednesday, toyatogadzisa nyaya iyo. Handei. Next is